Mark chapter 11, verse 12. Now the next day, when they had come out from Bethany, he was hungry. And seeing from afar a fig tree having leaves, he went to see if perhaps he would find something on it. When he came to it, he found nothing but leaves, for it was not the season for figs. For it was not the season for figs. Verse 14. And Jesus answered the tree and said, let no one eat fruit from you ever again. And his disciples heard it. Let no one eat any fruit from you again. And his disciples heard it. Ndinoda kuti sanangure mystery iripo patext yandaverengesa. Chasaka ndidzore text iyi. We have mentioned it over and over again, but there are quite a lot of discoveries and ndikuramba ndichiona dzandazoti nekuti ukaitarisa zvakanaka iri kuratidza kuti pane statement iri kunzi, and Jesus answered the tree and said. So research yangu yese nokutsvaga minduro ndaida kunzwa kuti muti wakambenge wati kudii. Chandaiziva in general ndechekuti muti une zvawakataura. Muti une zvawakataura. But hatina kuziva kuti muti wakataura kudii. Saka pano ndasumuka kuti titsvage nyaya yakataurwa nemuti kusvikira Bible rakuti, and Jesus then answered the tree and said. Tinofanira kugona kuiburitsa nyaya iyoyo, ndavapana zvinonyorwa zvisina basa. Handiti? Okay. Rekedza ndiregedze kumhanya stereki. Let's go to 1 John chapter 2, verse 16. For all that is in the world, the lust of the flesh, number 1, the lust of the eyes, number 2, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Underline that verse. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. For all that is in the world, they all fall under those three categories: the lust of the flesh, the lust of the eyes, and then the pride of life. Zvinhu zvitatu izvozvo ndizvo zviri kunzi ndo zvese zvinogovern the system of this world. It is governed by the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Dubai iri kuvaka mamwe mahotera mumvura. The pride of life. Nyika yakaoma havana kumboipedza. Asi vanoda pamunoti kana mukauya munoti ko vari kuda kuzama kuita sei pana. Zvitatu zviri munyika zvinokonzera kuti nyika ive zvairi. Asika
Ngatidzokerei kumavambo. Ngatidzokerei kumavambo. Let's go back to the book of Genesis or Genesis chapter 3. Okay, let's start from verse number 5. For God knows that in the Genesis chapter 3 verse 5. For God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. Verse 6. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes, and a tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. So when the woman saw that the tree was good for food, the lust of the flesh, and that it was pleasant to the eyes, the lust of the eyes, and a tree desirable to make one wise, that is the pride of life. Zvitatu izvozvo ndokutora ndokubva atodya. Now, here comes Jesus as the last Adam. Ndakanzwa vashumiri vazhinji vachiti second Adam. He is the last Adam. There's no room for the third Adam. He is the last Adam. Last Adam, when he came into the scene, wakaedzwa zvekare in all these three areas. Ukaverenga kubhuku yaLuke chapter 4, Bible rinoti, and Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted. He was led by the Spirit, not by the devil. He was led by the Spirit into the wilderness to be tempted of the devil. And when the devil had finished tempting Jesus, the Bible says, and he then came back in the power of the Holy Spirit. He was led by the Spirit, and when he was coming back, he came back in the power of the Holy Spirit. Achienda kunoedzwa, waitungamirirwa namweya mutsvene, asi wakunda anodzoka ari musimba ramweya mutsvene. Kureva kuti testi yaJesu haazi Satani waida kumuona. It was the Holy Spirit. Mweya mutsvene haachada kuoperate from outside. That's why the Spirit of God had to lead him. Mweya mutsvene akamuti uya kuno hande umbonotestwa. Ndavakwane a better level yekuti mweya mutsvene akuda kuzopinda muna Jesu atange kuoperate ari mahari. Waedzwa apasa ndo panonzi, and he came back in the power of the Holy Spirit. Saka mweya mutsvene wanga akuda inonzi indwelling, ndichi operator from within. But it's sataenda pa level iyoyo, pane a test yaunofanira kuti upase. Jesu ndokudzoka wapasa. But the test yaJesu as the last Adam, it was also in three forms. Ukaitarisa zvakanaka, Bible rinoti Satani achiedza Jesu wakatanga nokuti shandura mabwe aya chive chingwa udye. Turn these stones into bread. Jesu ndokubva warecite ndokutora imwe scripture from the book of Deuteronomy.
Man shall not live by bread alone, but by every word that comes out of the mouth of God. Satana nakuneta nokuda kweizvo zvezvo. Ndokupfuurira pamberi. Zvinonzi wakamutora ndokumisa pagomo rakakwirira, and he showed him the kingdoms of this world in a moment. All the riches you can think of. He showed Jesus everything in a moment. Jesus saw everything. Asi Satani anoti kana ukangondipfugama. Ndinokupa. Which means Satani akazviziva kuti mission ya Jesu yokuya panyika haizi yekuzongofa, vanhu voregererwa zvivi, vanhu voenda kudenga. Akaziva Satani kuti Jesu wafambira inonzi wealth transfer. He has come to take the kingdoms from his hand. Oipa kuvanhu vake. But there's only one way Jesu yanga achazviita naye. It was through the cross. But Satan ari kuti, why the cross? Fugama ndikupe zvawakafambira. So unogona kureadha papfungwa dzaSatani kuti Jesu zvii zvimwe zvaakafambira. Zvironzeka zvakanaka. Jesu ndokubva akunda zvekare, haana kukunda nekuimba rwiyo kana poem, haana kuita drama. Wakati it is written. Zvako Jesu wazotestwa uine mavhesa wakamboverenga. Munyama womunhu anonamata kutanga naSatani bhaibheri pasina. Now, Satani anomutora futi anoti handei pakakwirira pamusoro petemberi. Zvikande pasi. Iye unonzi uchatuma vatumwa vake. Scripture yayo iri mubhaibheri. Satani ane library, ano study. Anorova ma researches mamari serious. Kwakanyorwa kuchinzi, iye uchatuma vatumwa vake kuti vakugame. Usaedza Mwari wako. Turn these stones into bread. The lust of the flesh. And he showed him the kingdoms of this world, the lust of the eyes. Ndokuyenda naye pamusoro petemberi zvikanzi zvikande ugogamwa, the pride of life. As the last Adam wakakunda mapoints iwayo ari matatu, ndava waiziva kuti ndo pakadonhera Adam wokutanga. Zvinonzeka zvakanaka. Jesu manje pandaverengesa apa, wawi chinonzi kukundikana maari amuna. First Adam wadya muti wanzi naMwari usadye. That's when they realized that they were naked. Ndokutanga kubatwa nechinonzi nyadzi. Atina kusimira mdikani, atina kupfeka. Ndokutanga kunyarana vari two bedzi, murume nemukadzi mugarden. Ndokutanga kubatwa nenyadzi dzokusasimira. Adamu ndokubva ave the first teller. Kunotora mashizha omuonde ndokurova imwe nembe isina kumboonekwa. Mushe kunyasosona. Pfekedzei mukadzi, iye ndokubva apfekawo yake. Zvese izvi zvaitwa izvi nekuti munhu adya muti wakarambidzwa. Now, Mwari vachiuya vari kuona kuti munhu ane problem yecovering. Mashizha anopfekwa nhasi asi mangwana hapana. Zuva rikangobuda bedzi pamanga muchidziya mushana motosiya mashizha akaungana ipa.
kana mhepo chaiyo ikazvifunga unosara mango neshinda mashizha aenda. Mwari vachiuya vanosvikowana munhu achizama kuzvikavha namashizha. Mwari ndobva aona kuti no, something is wrong here. Ndo paanonobata mhuka yekutanga kufa yaifira kwete kudyiwa nyama asi kuti ikavhe munhu. Ndikuzwika? Now ukazoneibata kuna na New Testament tara pamusoro pe the lamb that was slain before the foundations. Ipfungwa ya Mwari nyika isati yavapo waitoziva kuti munhu kana azoda kupfekedzwa pachadiwa mhuka. Na Mwari ndokunobata mhuka haina kutaurwa kuti imhuka rudzii. Saka takasirirwa mukana wokufungawo. Ndokunopurura dehwe rese remhuka ndokuenda naro kuna Adamu. Ndokupfekedza Adamu ndokupfekedza Eve. Chibvisai mashizha. Panzvimbo yamashizha ngapachienda dehwe. Kuti muzonzi makapfeka ngapave nechinodeuka chinonzi ropa. Zvino apa manditore nguva yakareba ndiri pano. Ndofanira kurumidza kubva pana pamazuva afambi. Jesu ndokubva auya. One day wapinda muguta ari padhongi. Vanhu vachifara vachikanda mashizha nekuwaridza mazambia. Dhongi richitsika pamusoro pamazambia madzimai. Zvisina mutauro, zvisina anoramba nokuda kwaakatasva dhongi. Asi kuzofarisa kwedhongi manje kudzoka rega risina Jesu. Unorohwa nerekeni zvaunoona kuti hauna kana chinomboshamisira chiri pauri. Life yakunge uina Mwari. Shamwari mutambara kede. Never make a mistake yeku backslider. Pawairemekedzwa pese unopfuura uchisvereredzwa. Idhongirani anonhonga vhinga anodi. Chii chaitika? Usakanganwe pamusana. Une chinosaka vakudaro. Une simba rinofamba newe. Ndikudzika zvakanaka. Jesu wabuda muguta ndo panonzi and then he became hungry. Urikona vanhu kuipa kwavakaita vakanda mazambia vakakanda mashizha but hakuna akampa chokudya. Achibva muguta ari kubuda aine nzara. Ndokunorara nayo mangwana kuseni. Ndo panonzi wanzwa nenzara nemhaka yekuti warara asina kudya. Ndo pano tanga kufamba navadzidzi vake. Bhaibheri rinoti ndo paakaona muti wemuonde, a fig tree. Then moyo wake ndokubva wafara kuti ndo painonoperera nzara. Chasaka Jesu afari nokuda kwemuti. Kuona mashizha. Ndokuuya pamuti ndokusvika ndokuona kuti ako zvaanongori mashizha. Bhaibheri ndokubva razama kureverera muti kuti nekuti yanga isiri nguva yamaonde. It was not the season for figs. Ipapo manje ndo pandaiti saka Mwari muri kuzama kuti kudii. Jesu unoprofita unobata pfungwa dzavaFarisi. Wainokora pfungwa vachifungaso omva ati achiziva zvavaifunga otanga kutaura pamusoro pezvavari kufunga. But agopotswa nenhau yemiti yaakadyara kutadza kuziva kuti haizi nguva yamaonde. Marasika ndimauya wrong time. Saka muti unotukirwei. Ndo panzi and Jesus, when he found nothing
from that tree, he cursed the tree. No one shall ever eat from you from today. Why? Jesu arikutarisa a situation. Achitarisa muti une a message. Yauri kuzama kukonveya kuna Jesu. Message yacho iri kunyangadza Mwari wedu. Nyaya itange pakudzi, he answered the tree and said, no. Muti une zvawakambenge wataura. There was a message coming from the fig tree. Though it was the wrong time, but the tree had spoken something to Jesus. And then Jesus answered it back and said, no one shall eat again from you. Muti wacho hauzi mudiki kunzi izera rekusabereka. Muti unobereka muti wakatombodyiwa. Asi message iri kukandwa nomuti. Jesu ari kuziva kuti ndauya as the last Adam. First Adam, watadza the next thing chakaitika kwaari, he was now exposed. He needed a covering. Adam wakutanga kuti awane covering ndokubva aenda kumuonde. Muonde ndokubva wapa Adam wokutanga mashizha. Asanyare kufamba nekuti haana kupfeka. Kushama kwa Adam wokutanga chikonzero chekuti ane zvivi. But now we are the last Adam. Last Adam waedzwa pakaedzwa first Adam ndokubva akunda. Now paari kuuya kumuti, ari kuona muti uchida kumutreata like the first Adam. Zviye zvekuti Mwari munenge musina kupfeka. All I can do for you is to offer you leaves. That message iyoyo yekuti wandibata rafu. Ndokunzwika? Ndo iri kunzi Jesu ndokupindura. Now, imimi akuti ora Jesu akautukireko muti andichanyasiri munguva yemaonde. Musakanganwa kuti iyo New Old Testament yacho haitiudze kuti muti wakadyiwa wainzi chii. And number 2, Adam akadya wrong time. Andiziva kuti muti rudziya simbonibvumidza ndingotaurawo ndava zvinonakidza kutaura. Inini ndini waunoudza manje kuti haizi nguva yamaonde. Kana zvazvenzara hauna chokundipa nekuti haizi nguva yamaonde. But Adam, when he came to you, time yatisina kumubvumidza kuti adye, wakamupa michero akadya. Wapedza kumupa michero ndokubva wamuvhara namashizha. But inini ndakakunda kupfuura Adam wokutanga. Uya handizi uya anonzi asina kupfeka. But why uchida kudada zvekundipa mashizha sendakatadza? Ndokunzwika zvakanaka. Samufundisi nyaya yenyu iri kuda kuzama kuenda kupi? Jesu achituka muonde usingabereke. Anoti tsika yako yekupota uchidyiwa nevamwe nguva isiriyo. Iri kuperera panapa. Now, ukatarisa kubhuku yaGenesis, panga paine 4 macharacteristics. Adam na Eve na Lucifer, nyoka nemuti. Ende vatatu ava vakawana macases avo ipapo. Imi muri kuda kuzama kureverera muti kuti muti uyu watadza chii saka utukwe. Muti hauna kutanga naso. Pane kwakatukwa vamwe vacho. Adam akatukwa, nyoka ikatukwa, Eve akatukwa, asi muti wakadyiwa ukasatukwa. Jesu akati mira ndichauya.
Now, Mwari vachiburuka in the Old Testament. Vari kuwana paine zviri kuzama kuitwa nemuti zvekukavha munhu. Nyamba harisi basa rako iwewe muti iwewe. Ibasa regwai, ibasa raJesu. Kureva kuti kana Jesu afa vanhu vaakukavhwa. But Jesu ari kuuya muNew Testament yaakuda kutanga. Ari kuwana kuti muti uchiri kuda kuramba uine hunhu hwekuda kuramba uchikavha munhu. Ini ndakauya. Jesu ndokubva aplesa curse pamuti. Ngakucheregedza kuva zvikari nachadya pauri. But language yemuti kuna Jesu ndeye kuda kumubata seakatadza iye asina kutadza. Hasha ndokubva dzamuka. Ini unondiudza kuti haizi nguva. Asi Adamu akadya nguva isiriyo. Ndokupfekedza Adamu nekuti anga asina kupfeka. Ini ndokuuya panapa ndakunda. Ndokuda kundipa mashizha. Unodarirei? Ndokutuka muonde. Ndokubva watanga kuoma ipapo. Zvingadai zvakaitika musi wazvakaitika. Asika system yemuonde iri kuoperate even now, even in our country, even kumba kwawabva. Isystem inonzi naJesu kubhuku yaLuke chapter 22 verse 31. Luke 22 verse 31. Peter, the devil is asked for you. He wants to sift you like wheat. Wakumbirwa na Satani kuti akupepete se wheat. Ndi Jesu yaditi. But I've prayed for you that your faith may not fail. The devil is asked for you. Akumana inyaya inochikisa mBhayibheri kunzwa kunzi Satani akukumbira. Wakumbirwa na Satani kuti ambokupepeta se wheat. But ndakunamatira kuti kutenda kwako kuregedze kupera. Now, Jesu saka Satani paakakumbira Peter. Ndirini wacho waaida Peter. Ukanoeverenga kubhuku yaActs chapter 12 verse 1, 2, especially verse 4. Acts chapter 12. Bible rinoti Herod wakatora James ndokumuuraya, the brother of John. Ndokuona kuti vaJudha vafara nokuda kwezvaaita. Nemweya wokuonererwa kuda kuramba achifarirwa ndokubva abata futi Peter. Ndokubva amisa mujeri. Peter waiswa mujeri. Panonzi waida kuurayiwa mangwana acho. Asi ndokubva kwanzi imbomusiyai nhasi tozomuuraya mangwana nekuti tiri panguva yeEaster. Muiverenge. Yanga iri time yePassover. Ngatidzokerei kwataurwa naJesu. Jesu paari kuti Satani akukumbira. Itime yePassover. Time yaakuda kuurayiwa Jesu. Kune madhimoni ari kuda kuzojairira kunge Herod anonakirwa nekuramba achionererwa nekungouraya. Auraya James, akuda kuuraya Peter. Now, ini kana ndikafa Passover ino, next Passover ndaona uchikumbirwa Peter. But ndakumbira kunashe kuti zviregedze kuitika. Saka Jesu ari kuti there is a system iri kuti inini ndakakufira inoda kuuya kuzokuuraya futi pandakakufira inini. Saka Jesu ari kuti ndonyaya ndaramba iyoyo. Pandakave murombo iwe unofanira kunge uri mupfumi. Kana ndakafa inini iwe unofanira kusara uchifa, sara uchirarama. Ronzeka zvakanaka. Wakumbirwa asinda kunyengeterera. Andizive pano kana paine munhu ari kufesa a situation isiri kuconsider kuti you are a victor. Uri kutenderera Jericho 2 times, 3 times, 4 times. Ma builders nema engineers vachikudza kuti there is no crack. Uchibva panapa uchidzwa kuti ndine simba coming from the wilderness, coming out in the power of the Holy Spirit. Unosiko confront a situation
ignore kuti uri mukundi, inokutreata sewakatadza seusina kuregererwa. Zvino wakatarisa situation iyoyo, ndiri kuda vanhu vane nharo vanoti kwete mashizha. This time I need original genuine leather. Dewe ndora ndiri kuda kwete mashizha. Jesu ndokuvhura muromo wake and he cursed not only the tree, a situation inoda kuramba ichimubata sezvinonzi hakuna hondo yakahwinwa. Ndine vanhu vakafirwa naJesu here panapa. But kune system yamadhimoni. Ndosaka muchinzwa Bhaibheri rinoti kana matora ropa regwai isai pamagwatidziro edzimba, imi mopinda mukati idyai makamira, kuti usiku kana mutumwa werufu akufamba akaona padhoo penyu paine ropa anoziva kuti pakafiwa kare. Madhimoni okumusha kwako ngaazvizive. Haufe kaviri. Jesu paakafa wakafa naye. I am not going to die. Mutumwa ngaaremekedze ropa. But Peter kune system ichakubata sezvinonzi Jesu haana kufa, ichada kukuuraya same time, asina kukumbirira. Nhasi izuva ratinoda kuexercise authority. Ndirikunzwika? Yekuti ukavhura muromo wako ukataura, mashizha anotanga kuoma ipapo. Any situation iri kuramba ichida kukuudza kuti uri murombo nekuti uri mutadzi, uri murombo nekuti kumusha kune ngozi, uri murombo nekuti kuna ane chikwambo, hazviite varume, ndiri mukundi nekupfuurisa. I am not like the first Adam. Ndiri kuda kudya maonde kunyange siri nguva yamaonde. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? I don't care varume kuti economy yakacollapse, but munguva yakadai ndo nguva yekubata zvacho zvawakapromiswa naMwari. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Ndiri kuda vanhu vari kuti ndaneta namashizha. I'm sick and tired of promises. Ndakuda mafruits acho. Mwari zvamakandivimbisa ngazviitike. Majagwa ako mazuva anaya akaipei. Hauna kufanana na baba vako. I want you to curse that situation. Uiudze kuti ndakasiyana na baba vangu, wakazviita kuna tete zvakapera. I am not like the first Adam. Ndiri kuda muchero pano. Ukasandipa hakuna achadya zvekare kwauri. Ndiri kuda vanhu vane nharo iko zvino. Ndakutopedza kuparidza. Ndiri kuda munhu anoramba mashizha. I need genuine love. Kana ndaroora mukadzi ngaandidewo, kana murume andipfimba ngaandidewo. Enda neni Dubai nditengerewo dzakanaka. Birthday rangu ngarirongwe. Ndaneta namashizha. I curse you tonight. Muti unomira munzira yako uchikuofa zvinhu zviri pasi, below standard. Curse it. Curse it. Curse it. Kambani yako unofana kuiudza kuti kana ukasadyisa inini hakuna mumwe wachadyisa futi. Mwari ndiye akati seed time and harvest time shall never cease. But kana akauya ku situation yako, kana aine zvaari kuda ipapo ngazviuye. Ndati pane exercise nhasi. Ndava Jesu anoti aiwa, imi kana muchitenda hamungaite zvemuti uyu bedzi. You shall say to this mountain. You shall say nemiromo to this mountain. I need a generation of faith tonight. Vanhu vanoti kana vakavhura muromo yavo, kwete vanti Mwari we, ndiri munhu yemiromo, miromo yenyama, miromo inodya sauti nebasa rechi. Wakapiwa power naMwari yekuti kana ukataura, kunyange usida kubata muti wacho, unoona uchitanga kuoma. Kana paine munhu ari panapa ane situation iri kucontradicta zvakataurwa naMwari pamusoro pelife yako, I want you to place a curse. Ndinotuka mamiriro ezvinhu anorwa neni. Ndiri kuda maonde, noti mashizha. Ndironzika mushe. Unondipirei mashizha.
muti unokuudza kuti wakafana andakafana nasekuru vangu ine. Sekuru vangu vanga vasingaende kunoparidzwa zvakadai. Vanga vakaoma musoro, vainetswa neinonzi religious demon. But ini Mwari makandikundisa. That's the most powerful demon pasi pezuva. Asi Mwari kana makandikundisa, ndikabreka maboundaries. Muchaenda neni kure. Ndakauya kuzotora pfuma yamakandivimbisa. Handisi kuda kufa ndakadai. No. Ndakakuudza yakuti toda kuenda kunze uko. Ndinonzwika? Toda kuenda kunze kunorova macrusades. Ndiri kuda Land Cruiser chop chop, Land Cruiser chop chop. Hazvina basa kuti auide, ndiri kuida. Ndekubasa toenda kumadhaka. Tichinoyambuka nzizi dzakazara. Tonobata nyanga navaroyi. Vanetsa chembere dzedu kumusha. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Takuda Mwari anovhundutsira. Hatina anotya Mwari anofa ine nhamo. I curse you. Kutaura nemweya wetsvina izvo zviso. Mweya unokunyima. You are coming from the wilderness. A lot of dry seasons in your life. Ndokubva wakunda, you came out victorious. But the devil still wants to teach you the same. Adauramba achikudza kuti uri mukundikani, hausi mukundikani iwewe. Zvakabata mbuya vako vakafoira vakaheduka. Asina nhasi, you are still kicking. Kureva kuti Mwari ane nyaya newe. Ndiri kukumbira Mwari kuti vese vanofarira kunamatwa kwezita renyu vape zvinhu zvepamusoro. Ameno kuti inonzi operation chiyo, but ndeyekunyara kwevasinganamati. Vakanyeperwa kuti pfuma ndeyavo. Pfuma yevasakarurama ndeyevakarurama. Pavakadya pakakwana. We are now coming to take over. The church is now taking over. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Uchibva panapa usaone mamirire zvinhu. Oti akomana kupresa iroko. Unoda kuramba kwezvinhu manjoko. No. Uchibva panapa in the power of the Holy Spirit. Unokonfranda muonde unokunyima. Chese chinomira munzira yako ngachiwire pasi. Dhimoni rinorwa newe ngariome mitezo. Ndiri kunzwika zvakanaka here nini? Nzira yako haimirwe. Ndiri kunzwika zvakanaka. Ndiri kuda member yeUFI anoti kana achifamba mutown ane matauriro ake, vane manzwiro avanoita. Ndiri kunzwika zvakanaka. Tanga kuchiva nedzimwe nzvimbo dzausingawanikwe. Get ready. Get ready. Get ready. Get ready. Get ready. Mwari wangu akuzozviita. Mwari wakandidedza. I wasn't a prophet. Neither was I son of a prophet. But I was a gatherer of the sycamore. Ndairi madonje ndiri kwa muzarabani. Mwari akati ndarangarira mumwe munhu. Kandalonje pasi unange Harare. Ndava kune rombe randakuda kusumudza. Ndauya kuzorwa nemuti unorwa newe. Ngausuduruke munzira yako. Azviti. Ipapo ndine nharo. Mwari paakandibvisa nharo haana kupedza dzese, akasiya dzimwe dzekuchechi dzekushandisa paplatform pana. Somudza right hand yako. Hakuna mweya wetsvina wandinodzinga nhasi wandichadzinga futi. Ndiri kunzwika zvakanaka. Muti wandinotuka nhasi uchaona uchiresponda. Takuziya maoperations emweya wetsvina. Shamari ndava urombe hwako pane remote control somewhere. Yandiri kuda kubata ndoidismantle ndobvisa mabhatiri ndokanda uko.
ndotanga kutumbura mabhatani ese ari ipapa haishande futi mulife yako. Yako haizi nhamo iri yega. There is a connection somewhere. And tonight I'm going to disconnect you. I'm going to disconnect you. I'm going to disconnect you by the power of the Holy Ghost. Kana wakuenda kunodya udye chikafu chipo ndochikwechi imi wedwe asizimbonanga takuda life kwete yamashisha asi yamaonde. There is a situation right in front of you. Iri kuoposa vandiri kutaura izvi. Iwe uri mukundi inokubata saAdamu akakundikana yokuti mashizha upfeka handidi mashizha. I am the lamp. I've got the covering. I've got the skin. Ndiri kuziva exactly zviri kuitika. Ramba kwasimudza ruoko rwako. There's a gentleman wauya panga pachinamatirwa vamwe. Zvikanzi mufundisi, ndarota usiku, ndapara mhosva, ndokubva ndatongwa. Asi mhosva iyi yanga ine chekuita nekuuraya munhu. Ndokubva ndanzi ndakutongerwa rufu. Ndokubva ndatanga kutiza. Asi pandanga ndichitiza ndanzwa kuti bheta ndizviuraye nokuda kwemhosva yandaita. Kusvika ndapatika ndichida kuzviuraya. Saka pastor ndinamatirei. Ndikati mukadzi wako ari kupi? Zvikanzi abuda panze. Ndikati ndiye ane mweya iwoyo. Hauziriwe, inodedza mukadzi wako. Dai anga aripo panapa munhu kana dai ndirini zvangu ndirunzwaro. Zvakanaka waiko nosimudza ruoko rwako ungopupurira zvandikutaura izvi. Ndokumhanya panze ndokunotora mukadzi wake ndokuuya naye. Dhimoni rerufu ndobva rabuda pamukadzi. Vatarota hope murume. Ndokuti uyu mukadzi wako uyu ndiye ane mweya wakuda kuzviuraya. But ari kutya sekutaura kwawaita kuti ndatya kuzviuraya ndava ndangoti ndikazozviuraya handiende kudenga. Ndo chaizvo zvamisa mukadzi wako uyu ndobva rabuda. Ndobva asunungurwa. Now kugona kutresa ikoko ndokwandiri kuudza kuti kunyange uri panapa kwasimudza ruoko rwako hausitomboziva kuti zvii zviri kuitika. Hausitomboziva enda una meso kuti uzvione. But ndiri kuzviona. The anointing is disconnecting you. Ndiri kunzwika? Uchafunga kuti zvinhu zvagara zvakuda kunaka. Nyamba muti watukwa unorwa newe. I don't want to have anything to do with demons. Ndikabata zvinhu namaoko angu aya. Bhaibheri rakandiudza kuti ndichaita semuti wakadyarwa pahova dzemvura. Ndozvandakaudzwa. But this tree is saying something else. You shall be the head and not the tail. But my situation, Pastor, zviri kuratidza kuti every time ndiri kusiyiwa kumashure, ndiri kuwana vamwe vanazve ndisina. Mwari wangu anozviita. He is going to give us latest cars. Do you believe it? What is a car before our Lord? He is a great God. Chii chinonzi imba pamberi pake? Ibako kwaari. Hatina kusiyana neshiri nemhuka dzine makava anogara mumapako. No. Chinongori chibako so chinonzi imba. Hachitadzikwe, Mwari haatadzi zvinhu zvakadaro. Raise your faith to that level where you can now say God can do anything at any time. This is my season. You fig tree, don't lie to me. This is my season. 7 days chitinga. Chanzwa mhepo ichafamba mbamako so. Kuti muno makufemeka. Vamwe venyu muchapinda musizini yemadreams. Uchirota nhasi mangwana zvichiitika, uchirota nhasi mangwana zvichiitika, uchirota nhasi. Kana watongochirota bedzi unenge uchimuka wakachibata.
wotoziva kuti ameno zvake akuda kutorerwa naJehovha. Ndiye Mwari wandakafambira iyeyu. Takamuregerera doro, tikamuregerera upombwe, tikamuregerera umondi. Ndava takanzwa kuti Mwari ane zvaanoita. We don't serve a dead God. He is here tonight. When Jesus cursed the tree, the Bible says, and his disciples heard it. You are going to hear it tonight. You are going to hear it tonight. Jesus' name. There are people, you can actually feel there's a tension in Iripo. He doesn't want. She doesn't want. Another at a certain corner where he's alone. That is not the way to embarrass the enemy. Akakuita murombo pazere vanhu. Unomunyadzisa pane vanhu. Kudzingirwa demoni hakusi kufixwa, kurangarirwa. So, now I'm looking for people who are saying, kana ndinaro zvangu mufundisi. Ndichinga hangu ndinaro. Ndazvipira. Ngaribude nhasi. Uchaona, that's the key. Kungodaro bedzuka unoita kuti uri kurevesa kuti handicharida. Rakutozviziva. Rakutozviziva. Simudza ruoko rwako. Uchaona nemama wanga usingafunge kuti aripo. Uchatanga kuona movements. Iko zvino manje ndakuisa mhepo yesimba raMwari muno. Ndava kune madhimoni mamwe anosara achipota achisarira makona achida kuhwanda achidi ndadzinga pana baromira panzapa ubuda pana baopozeswa futi zvamboda kunaka hapana zvambopromisa waona mashizha bedzi asi michero hapana promises after promise after promise unongofila kuti zvakuda kuita hazvisi kuita. Why? This is a curse. I want to expose it tonight. If you are serious about your deliverance, just close your eyes, be sensitive to the Spirit of God, and you will begin to feel the move of the Spirit of God. The power of God is going to drive you. The power of God is about to drive you. Every contrary spirit in your body, in your life, at your workplace, in your profession, begin to feel the move of God now. Holy Spirit, we have come here for you. We are now tired of this situation. Every curse, every virus in your finances, I'm pulling you out now. Bring them down, please. Please. In the name of Jesus. Pane vamwe ndakadedza mati ndevapi? Vandaida kunamatira last week pana ndikati mozondiona next week. Pane munhu ndakataura naye amai so. Ndiamai hanzvadzi ndiani? Ndiva? Pane mumwe futi. Holy Spirit, every contrary spirit in this place, I don't want to see you. I curse you. Mweya weminyama, mweya wokuraswa, mweya wokuzvidzwa. I break your power tonight. I break your power tonight. I break your power tonight. Every ritual yakaitwa
ichirwa neupenyu hwako. Zita rako kana rakataurwa rikakandwa muhari vakakwidibira. We are fighting for your name tonight. You are going to get your name back. Receive your deliverance now. Receive your deliverance now. Receive your deliverance now. Receive your deliverance now. Oh, precious Lord. We are here for serious business. We have not come to play games. We need to see the power of God at work, setting the captives free. You are not yourself. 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 If I pray for you once, twice, the third time, something must be wrong with you. Most of you are spiritually weak. You don't even fast, you don't pray, you don't do anything, you don't read the Bible. So munoramba muri exposed kumwe etsvina. Ukadilivwa uchibva ipapa. Safari kudya. Fight back. Fight back. Fight back. Kana uchifighta uchirwa nenyoka. Sometimes inotozama kukuataka. Kwete neuta hauna mate. Iri kuda kurwira upenyu hwayo. That's why you see sometimes demons, they fight back. But kuwina ndekwedu Bible inoti we wrestle not. But kukunda ndekwani? Ndekwedu. Ringataure zvarinotaura rikazodiri kadiri. Ndakuda kunamata munamato weropafadzo. Devil is a liar. Lift up those hands and receive your blessing now. Oh, precious Lord. I command a blessing. The Bible says, and the priest shall command a blessing. May the Lord make his face to shine upon you. My precious Lord. Upenyu wenzara. Upenyu wezvishoma. Upenyu wamashizha. Nezita ra Jesu. Ndinokusudurudza muupenyu hwake. I don't want to see you from today. You are going to have a peaceful life. Go and enjoy the life that God has given you. From today, I want you to smile, shout, and celebrate the Lord. Ah, come on. Come on. Make some more noise. You are not here. Somebody's lazy. Somebody's just lazy. Shout! The walls are coming down. The walls are coming down. Jericho is giving you way. Jordan is giving you way. The Red Sea is giving you way. Every mountain is coming down. Every valley is disappearing. Every obstacle is disappearing. My God. Reka korobo sataha. My God. Yeah.